Yawa lembe yawa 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 lembe. Hello guys, hi guys. Sorry, network. You could have teased a guy. And the Varume ku UK. Tawia. Mawia, the Varume ku UK. Mawia, the Varume ku UK. Are you here? Guys, network iri kuita mashura. Network iri kunetsa, guys. Network iri kunetsa. Anyway, guys, the guy need to gwi. And the shepherd ngawe futi anti zinga. Natasha uda urowa. Okay, guys, inzwai munzwe. Anti tika. Ndoda just a short life. Right now ndikumbobuda, ndikumboenda kunosangana nevakuru vako ndikutsa zvichemo zvenyu zvazviya. Zvichemo zvenyu kuambasada. Ndozvandiri kuindisa takachena here, guys. Zvoite zvandakateka chimbureti taridzitaridza vanhu sha taridza vanhu mira ndise zvibhutsu paside ndisandaenda ndigona nomakisaka varume vari ku UK please vaya vanosindinetsa kuningikiri ku WhatsApp paya ndiritokuita chitiza ndirikuita ndirikuya nevasikana vari kuvakadzi vanosikana nibvana kuno kuafrica kunoko saka vana budhiyai vari ku UK please secure your tickets because tiri kuuya handika vauya takuuya handitika hamuna takumirigwa ehe saka varume vari ku UK please make it a date batai danai maita watawa batai andi selina please secure your tickets vasikana ku Africa ndikana ndo vasikana muda kuti muzororana navatika vari kubva kumusha vasatanyanya kungwarangwara handi saka varume vese ku UK please musindinetsa kuseri kwako ndoti panda kuona rudogonyu kuti zvishosho munondifarira here shukurisi kuti zvava ndakachena here pamwe zvandakapfeka zviti cha kamera ngoshusha cha kamera nei nei ngezve ndakapfeka zvinoita ndikupisi chopa kune zvinoita Tamiri kwa pa sharp. Tatumi kwa transport guys. Mota ya kusura. Mota ya kusura. Tutura mawa. Wona hii guys. Is it okay? Tendere nae. Right here, guys. Is it okay, guys? Should I tell you? Should I tell you, guys? Should I tell you? Should I sweet catch one is? Should I sweet? Good. Guys, good. Good. Can I make you? Can I make you stand by? Love you. And you can look at him.